Ipilo. Santi nyanga zaende panzaska. Azwali. Itakuti no more rats. No Zwali. No more rats. No more rats. Ope machiti. Makumba yangu mapenyu. Maoko mapenyu. Musoro mupenyu. Zviri mudumbu mangu umu. Zviri mudumbu. Zviri mudumbu ndo zvichi. Ndokuti mudumbu ndo munodezhara. Ndoti ndichatsika vakarima. Ndinotsika vakarima. Ndopuwawo. Ndoti poinjere kana kuti. Kwese chero pomuri ndangasvika ndangodzana. Oh, maitodzana. Ndasaka munofanira kudzana. Pemerekete ndo. Ndinotsaka vakarima. Ndozvizviyo zvena zvakashimbwa. Audona kuti havanopema. Pemerekete. Ndinotsaka vakarima. Willow. Zokoraita. Itakuti Willow. Itakuti this is Willow. This is Willow. Ilovaitone. Pemerekete. Ndinotsaka vakarima. Pemerekete. Ndinotsaka vakarima. Pemerekete. Musoro mupenyu. Maoko mapenyu. Zviri mudumbu mangu mune jara. Mangu mune jara. Zviri mudumbu. Moto wana mabagu henyu neke. Ndimbo vatenda vaSHEMATV. Guys, nasi tiri kuno kwa Gogo. Ndineni ndichiwa kufara muri panoti ngirozi dzaJesu dziri kutotenderera panapa. Nekuda kwema dzikutenderera. Ngirozi dzaJesu dziri kutenderera nokuti Gogo ndimoni peyo Zambia. Ndaita muzika stere. Ndaita mepo. Ora iti. Masi makasara zvakanaka henyu. Zvakanakisa. Ora iti. Mutserendende. Saka nasi tadzoka nekuda kuti ndine zvimwewo zvinhu futi zvandakapuwa nevanhu. Kune zvimwe zvinhu zvakatobva kuSouth Africa kutaurwa ndikuita asi zvakatori zvakaiswa mukati memapepa ndikati handizvivhuri movhura moga. Handiti ine izvezvi ndinozozvivhurira ndava mumba umu. Haiti. Ndochovhura ndava imo toda kuzvionawo kuti zvizve. Porega. Handizendishine. Bora iti. Saka isusu Gogoka takanzwa kuti zvinhu zvakasvika. Zvatikauya paipa tikaita meeting yedu vadumbu tikavasira masenzo kuti vandotenga zvinhu zvokuti imba inge ichivakwa kana kuti ipedziswe payakagumira pazhira. Uye zvokuti nana mufundisi vakatenderana nazvo vakati aiwa zvinotenderwa izvozvo ndo zvatavinga kuti tizoona. Neni ndakafara nana vadumbu navamufundisi vachiuya vakandoteke mvura yavo vakadzokera zvekundoteke mvura vakatombotindotakura jecha vamufundisi vakandotakura futi jecha vakandotakura vakatatiwezera vakaenda vakatakura pikiseni mvura vakainda vanotangirai kumajecha kwationekwa munorefu. Saka ndiyo mufundisi wakauya vakatakura vakatotangira kuti mufundisi wechechi yamunoita vakauya vakazobetsera kutakura vakatakura nemvura. Ndo vakatotakura naivo vakatakurawo nejecha vakatakura vewo kwamajaya. Ndo mufundisi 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 wedu vokuno. Saka vakasenga zvese nechifu nepikisenti ndochi mavhaya ivhu rokuvhenganisa. Saka ratopera kapo. Ratopera. Zvozofamba sei manje? Nazuro vakatofona vachitoti mvura ichiri kere. Ndikati kwasara dhiramu rimwe.
eya saka apa ndo pakawedzera pa zvava zvakanaka apa ndo pari kusanganisirirwa takarawo ndo pavanese dhaka saka ndo madepeta remvura madhiramu emvura rimwe rakabvavo rakauya namufundisi mai majaya namufundisi vanhu vamwe chete mufundisi ndivagujanga mai majaya namajaya maelders ekuchechi kwacho vachigara futi kunovanogara kunoku kuna mai vanogarawo kuno kuekera saka ndava kunyanya kubatsira zvikuru sapano ivavo nokuti ndovagere nambuya zvinotipa zvoda kutakurwa nekudini kuti project tauya pano sababa for the people chikasirawo mvura inonaya uya nehanzu dzisindombanhumbi dzinonaiwa chikasira imhani iwe mvura inotinhirayo uya mupinde mumba kasi iwe tendai kasira navana tomanya zvangu mvura iri iyi yotoya yakawanda iyo muri musabhabha renyu irimo mumusabhabha zvangu ndakaiwe chibhamba tichibhamba ndichibhamba zviya zvokuti ingirozi here muri ngirozi dziri kutotenderera panapa ngirozi dzokudenga dziri kutenderera ini ndichigara padhuze nababa nefestibon yenyu nefestibon ndive baba dango yazvanzi yacho ndii chakanaka dzimi mune muchipinda zvenyu mufulans chigara upi sisi vagare vape vagare zvii zvirimo munhu umwe izvozvi makaisa chiyumu pane semendi yekuplastisa saka vachiita mabasa avo inokachengetekera zvakatodai uno ndianiko ikoko ndipepiro ipilo iyi ipiro sandinyanga dzaendai panzasikana pabhedha apa pamunoreva ai papa ndakanyasa zvangu kuti aizowa pedzi chiuya hauna chaunovhunduka nokuti unenge uri aunotoona wabuda kuni wako sisina segore rapera makaniwa zve ndakaniwa zvose zvakaniwa zviri panzapo topinda muno chitotungamirira ikaisa bhabha yenyu tingaakurega ndichandopindani wotaka kupinda tindai uya muzoona uya muone vakomana vari kurova basa muone zvinoita mabhiridha muno matopera basa umo mabhiridha ari kurova basa zviri sei mabhiridha vavaki kurikupisa semarova basa vakayachingani vakaene saturday Saturday, manje 3 days. Basa vasikuvataka kana usiku vakabhebhe ava vongozorora nokudya vakomana vanogara kuzaka kuzaka kuya kuzoita izvi kuzobatsira saizvezvi ekaniwaro iwe vakayazokuita basa ramwari taraimone kuti mbuya mainzi vari kukomberana nechiro munhu une chanogona kutera uchakasa saka ava vakomana ava vari kuvaka chavari kungowana panapa pakubikirwa nambuya udya wavata saka zviri kuitika panapa zvose izvi vanhu vari kungobatsira kuti mbuya vasaniwa vawane pokugara pakanaka nofunga munoona kuti basa ranokuita iri ikalitika because 3 days vari kutotageta kuti mbuya musakata pashe musaniwa makozva munochema daily zuvali ite kuti zuvali ite kuti no more rats zuvali nada kutaura chirungu yes muchione nepahwindo
ndinotenda baba munomatopera kaukazasareka baba handei pazhinji chite chizwe kuti vari kuvaka vachitawo kubatsira Gogo handiti touya pano vadumbuta kumbokutendewo zvakare kuti zvinhu zvakatoikanisa ndasvika ndiri zaka mazengaya nezvimwe zvitsanangura itiwe pane chimari chatakawana chokuti tiwane kutenga takatenga roofing material saka takwanisa kutenga roofing material yekuti tipedzise imba yaGogo takatenga ma iron sheets ma IBR amuri kuona panapa pa ma 12 feet ari 12 then tikatenga mapranga ekurufisa anoti amwe achona main pranga amwe achona vanomati mapelen mabirida ewaya vanomasenzesa mazita avo saka pane tutaizi vapranga pamurwi uyoyu wokuzorufisa amwe achona akati fare amwe achona iwayo amwe anochinjika amwe achinda along the length yeimba yacho takatenga futi nematying wires anosenzeswa kusunga ndofunga munoona zvimazvisiyo zviwaya zvakatoisiwa kuti mapuranga asungwe denga risazoenda nemhepo kana mvura nemhepo zvinge zvakuuya saka tying wire takaitenga futi inokwana kuti imba ipere tikatenga futi nezvipikiri zvokurera mapuranga achizvenidzwa nokubatanidzwa pagozoya zvokuti mazenga achiroverwazve takatenga zvavapo saka paningiri yatanga tinayo nokuzozvitakura zviya kuno ukuku pachimari chatakapiwa chakabva changoperera ipapo saka pari zvino basa riri kuitwa panapa pai tine chokwadi chokuti vana builda vachioneka kuti tava kumbodzokera mbuya vanosara kutogara mumba nekuti izvi besides izvi mumba maona semende yaya iripo yekuti vachipesa kuplasta nokuisa mafloor saka kumudhuri wedu uyuyu kana zviri panapa zviri kuitwa zvichinge zvapera nofunga muri kuona kuti tine mawindow haana mawindow frame saka apa patiri kuti kana ava vapedza kuplasta izvozvi pachatombosara pakadai nekuti hapana mawindow frames size iripo manhingi ma6 pen anoti rimwe rinosara rakavharika rimwe richivhurika pagozoya apo panada 3 pen three pen rinoti kana tarisa rinovhurika rese kudai rine mawindow pens matatu saka maruma ari maviri kuti rumu inoiyi inenge ichiti 6 pen apo ne3 pen kuno kuside iyo futi rumu yokoko inenge ichiti 6 pen kumberi uko ne3 pen the other side saka namamirira akaita imba yedu saka chisipo izvizvi mawindow frames nemadhoo maviri okuti marumu anayo maviri avharwa asi tinoti kana imba ikapfirirwa hapana chakonesa mbuya kugara pana nokuti kutogara muimba ino ikunenge kutovana nezvikurusa pane imba yatakajaira iyo saka apa tingatoti zvinhu izvi by one few days zvezvinopera because apata 3 days kuti tingasvika nomusi usika Saturday mbuya anofanira kunge watiumba nechina chaicho anofanira kunge wamo nechina tinofanira kunge tatova asi kungoti unenge musingori nawo mawindo asi vanokwanisa kutomupinda nedhoo nemadhoo saka ndo zviripo izvi chimbopururudzira itoni wakufara ndichimira kudai kuti imba yangu here isabhabha rabva nepi mwari uyu zvaanoita waizviziva kuti uchapinda musabhabha hemeni iyoyo nekuti ndaisingazivi kuti ndichazopinda zvemusabhabha ihemeni kubva kare ndichitambudzika ndichiinda ndichindopema ndaitopema achiti makumbo angu mapenyu maoko mapenyu musoro mupenyu zviri mudumbu mangu umu zviri mudumbu zviri mudumbu ndozvichi ndokuti mudumbu ndo munodezhara ndoti ndichatsika vakarima ndinotsika vakarima ndopuwawo ndoisa muchifenzi
mapepa enda ndondofara ndozvomarira mezoita kumuchipema ndichipema ndichitamba ndichikumbira maipema kupapipa growth point here kana kuti kwese chero pomuri ndangasvikawo ndangodzana maitodzana ndasaka muchifanira kudzana pemerekete ndinotsvaka vakarima ndozvidziva zvana zvingashimbwa aotona kuti havanopema pemerekete ndinotsvaka vakarima ndomaitomaita wilo dzokovaita itakutakura wilo ita kuti this is wilo ilo vaitone pemerekete ndinotsvaka vakarima pemerekete ndinotsvaka vakarima pemerekete musoro mupenyu maoko mapenyu zviri mudumbu mangu mune zhara mangu mune zhara zviri mudumbu motowana mabagu henyu nekewana kana umondipa muchindiro umondipa muchisaizi umwe yavo nesipo ndoyandopa vana kuturya sadza ndotora ndoisa mupepa pepa ndosvika vana vangu voturya zvinongo ari pacho saka tiri pano chimboteerewo nemashemarians chimboti shemarians muchimbotendawo zviripo izvozvi shemarians handigoni kutenda mwari ndionoziva mwari unotozivisa ndanga ndisingazivi kuti ndichagamuchirwa nadzo ndanga ndisingazivi kuti mwari unofamba panyika ndini kutenda pasi rose nounondichema achindirangarira achishaya hope nokuda kwandini asi kwese vaindiona anongoti mbuya ine nhamo ngatiibatire ine ndiye ndichiti ingirozi kugara padhuze nababa namwari kuita zvakanaka kuna Jehovha uchishanda anenge uchiti ndinoshanda zvinotashandira mwari waiziva ziva rake rokuti ndichaipedza asingazivi kuti ndichapinda musababa nekobhura ndichakorobha nekobhura alright saka guys mashemarians yepasaidi gogo vashemarians vari kuona guys we did it. I'm so excited because kana zvadai it means kuti we have achieved something. I'm very excited. Ndiri kufara kusvika pekupedzisira nekuti kana pavhiki rinochinzi mbuya anenge wamba mawo mungasati tinofarawo pakadero tinotofara kufarisisa pasi rose nayo rinofara wose umwe noumwe nondichema pasi nokudenga zvanyorwa pano pasi nokudenga zvakatonyorwa ndinohwa kufara kana ndiri pano ndoziva kuti ino ndiri mumaoko amwari saka apa zvatakuda kuita mashemarians kana une doframe lese uri muchiredzi kana kuti vana vari chivhima vari kuuyawo ndofunga pamazuva achateverawo kuitira kuti mbuya tiona kuti vachavakirwawo kitchen here ndofunga netoilet ndo chishuviro chatinacho muchibuda muflat muchina mukitchen muchibuda muflat muchina mukitchen ndo shuviro yedu iripo ndarya ndikarya ndikaguta ene ndapuwa nemi nengirozi ndoguta kutoileti amen saka apa tiri kungoapilawo guys kana uri muchiredzi nyange usiri kuchiredzi asi uchikwanisa kuti zvoni gogo vangoti kuti vaisirwe madoframe inonzi mado anoita mari 1 anofanira kuita anoita between 35 and 60 zvichidependa netype yacho right saka ndo 2 atiri kungodo 2 mado kwete 7 kwete 20 ari maviri maexternal ari kurehwa navaekera kwota mahwindo atiri kuda panapa ndo zviripo zvasara asi I think zvachaita tichavunza vaya richivhim nekuti vati pane munhu adaita maaluminium tichanzwa kuti vakazoti kudii vanhu vacho ivavo asi pari zvino tinofunga tiri kurequestawo mado maviri zvimwe zvokera kuti denga rimire zvite sei zvavepo tinotenda zisingamboiti timbovatenda mashemaridzi alright handei chimbonoguradzai zvatakuvigirai zviri kumota
Handiti nekuti zvakare ndaitaura kuna mwana mabhiriji anenge ada chikafu sekipapa vatisakatambobvunza mukati mevideo vanhu mamuchivararamisa sei ava mabhiriji kuti pane vatatu kuna vamwe vachada vanhuwo timu yavo saka umbota muzukuru makasangana zvinhu zvisingaiti mukufamba umu saka regaitidai zvinomanje musikana hapo wakapuwawo zvekushandisa zvake izvi aitombosungira zvinhu kumberi anonzi mapedzi tamuratidza zvekwa sei ndomudzidzisa mamwe acho achawedzerwa nekuti tatakuta kuti zvibhalansi satiki ndofunga kuti tofanira kuwedzera nezvemusikana hazviyekera zvipindi mumudunhu zvakasangana Gogo endeipa pasuru yenyu iyi yakabhajwa saka haisachavhuriwa tozisiva kuti zvii zvakangonamwa chero mukaputikirwa isaipa baba evo zvichazovhuriwa imomo musabhaba makosvera ari momo evo apa anchiti asi kuzva kuti unenge usati watsuka muriwo uyu wakabva kuna vatete vangu vanonzi vatete maidrasira vave kuzaka vemwana maitaura naye uya hauchiri wakanakisa saka hanzi kuti mabhiridha ovachivaka uyai munditendero zvemabhiridha muchitendawo nenhamo iya ndazvisa kuna vadumbu ndikaenda ndoitseka vofaveri ndaisagerenyu vamwe maonyeni acho ari mukati momo mune kurya here kumabhiridha angu vana vangu aitavira nenhamo budai muone vakomana kati pane zvimwe zvistondido zviri kuseri uyu wakabva zaka iya zvanzi ababa vangu vakati zvamainini hamungangodariki chikudarika yemuchitora sadza remudiro nehanyanisi itai kuti vatete maidrasira vanofara zvokutaura manje itai kuti vatete itai Gogo kuti vatete maidrasira thank you very much vatete maidrasira thank you very much watakidzai ndatiri vatete maidrasira thank you very much vatete maidrasira thank you very much thank you nagomwa musimukomanayo noutondobika ndakonewa oya vobika mabhiriji zvakawandisa musikana hapo siketi yomusikana yatindo iwe tora chicharisi iwe tora chicharisi icho atoita yelo nokugara saka ichi chitange manje chikamoisa nyikasi chichira chacho zvese ndezvavo dzingai huku nechamusi chikomana chiya chakarangarirwa naJesu Kristu zvikanzi hatidi kuti chikomana ichi chidii ishaiwe jusi iri rimwe jira zvaro iri nerimwe dhirezi remusikana zve ribhedheni remuoni wadza kuti idzva tendai nesiketi yake iyo tendai aichi ndechemukomana icho chikomana chiya ende rimwe jirawo iri hino hatimbopinda apa hatiti tachipemberera sababa mumbori kusiketi tendai maketeni hanzi bedroom ikange yapera maketeni esababa batai maketeni aya emba yese
rinenge rine chimukati nechekuzhe esinoti tichipiti kuti zvakaturikidzana kudai zvatokwana kai zvatokwana murimo muchivhura hwindo ndichivhura muchidehwindo tiripo zvimwe izvozvi zvakasangana ndofunga nezvemukomana mudoko uya kareva zikuru hai wafara zvenhasika ndiyapano uparire shamwari unonzani zviya Josephia Abrahama uya uchibata zvikwamwari chipesa muzogamjira izvi hanzi nemayunifomu nemajuzi ekuchikoro wakwana ya utore zvinhu uyu umwe wacho anonzani zvinhu kasonda to the sondest zotsikirei hembe dzako mani hukidzi sowonererwa zvichingobata ipapa mozoshara kuti zvangu ndezvipi zvako ndezvipi bata iwe shamwari dadanura tapinda musabhabhamu ndeshina chiisa ipapa muchidai nemasokisi nemaheti tatambozvizive kasendo wafana zvekurisa muzukuru zvakare muzukuru kasendo chimbotanga uchuza tione unoda ipi abogoya unoda ipi unoda kupfeka izvozvi topfeka tione pfeka tione chipfekazve uyu inonzani zviya kasonda chiuya pedo uya kuno uku kwandiri chitarira uku uya padinini chitora raunda unoda wamedemesa asi kuti mainfom enye ibhulu kai woite ipizvi wontiza chiuya kuna uyu asi ichi hachichakwani ichi wotosiya ichocho hachichakwani ichichi tomboisa apa nemakepesi nechimwe ichichokwana uyu orit timbopfekei tionekera kasendo unonzani zveu timbopfekei chinda kuchechi sorry wakachena zvakuti manje kuchechi ndeyakapera iwe musaladi ita kuti whatsapp ita tinzi WhatsApp. Wakachena gati bopinda mama taya yeku atofunga mchinda kuchikori. What? Vanono kuona kuchechi. Idzi manje ndota idzi kuchikoro manje. Ichi andizoti chinonzi chechi ichi. Vanonga kuda. Vambechi babheri rambuya ichi. Zvimwe ndezvisoksi, zvimwe zvibhuruku zvemukati. Chiti ngachiwadzira itera. Ngatimbowadzira tisa. Apa tati tiri kuwedzera mamwe maviri. Apa anofana kuwedzera maviri papa. Right. Kune sagara kufana unozomurwa nekuseruka. Okay. Zviri pasi.